Ukasvika paShangani, paShangani andii, unodzika mbijanana, uchiona pakanyorwa kunzi Naratara, Naratara Ruins. Pane chimba chakadziva kuno kumavirira, uchifamba neroad uchibva kuBulawayo uchiuya kuGweru, usati wasvika pana Shangani, pane chimba chakanzi Naratara Ruins. Anezi nzvimbo iyoyo ndo yakafamba Lobhengula akananga kumavirira kune mute. Ndo pakapira Lobhengula ipapa pandiri kuonekwa achienda, haana kuzikamwa kuti wani. Ndo pavakati wanyamalala uLobhengula. Unzwa chela qiniso thina kuti nyalandela. Footsteps acho aripo. Aripo. Akakupa Anoonekwa makumbo akatsika akati kumatombo. Ehe, nengoro yakaonekwa ichifamba, but nanhasi ise 70 something years ka kuti 100 something years, but makumbo ake anoonekwa. Ndo paakanyangarika ipapo. Vachizobva ipapo vachiti vodambuka rwizi, iye haana kuzoonekwa kuti akaenda nepi. Vakazota kuzoti its kuma 1980 ndo pavakazoona ngoro yaLobhengula yakadini, yakangomunyiwa nemujuru, yava dhuze nekuti kuna Zambezi uko. Ndo pavakangofungidzira kuti wakafa Lobhengula. Asi pane rinda raBhengula inandinyatsokuwisira ndapapi, handizivi. Vanhu vakatsvaka marings, gold, wanga nezvinhu zvavo zvakadini, zvakawanda, asi hakuna akazviona. Asi vanhu vari kuzvitsvaka nanhasi, asi mangwenjere vakamaona. Its 1981 vakataura history yacho yana Rwizi, yanani, vana Rwizi vaiva Mpofu, vanani, vana hai, vakawanda vaya vari vanhu rudzi kumwe chete nana vekubhoera vachichichi. Saka ndo zvandohwisisa izvo. Hakuna zvimwe. Kana vasina kuuya, mai Davidzi vanotungamira.